Veduwe, ini ndaitawo dambudziko rinoda rubetsero. Ndakatumwa neimwe shamwari yangu kuti ndinomutengera zvinhu zvemota yake. Ndakaita sekudaro. Pakabva pasara chenji ye650 rands. Ndakamuudza kuti pane chenji, akati achandiudza kuti ndodii. Haana kuzondiudza. Ndakabva ndashandisa mari iya ende ndakazomuudza, asi papati pfuurei tumazuva. Ndobva ndamuti, shamwari, ndakazoshandisa mari iya musi wakati. Akangoti asi aiva asina mufaro. Kubva ipapo ndakabva ndatanga kumutumira mamessages, ndobva atanga kusapindura. Ndakangoti hameno kuti chii. So kwapfuura makore 3, akazoudza mukoma vangu kuti ane chigumbu neni. Akati iye ndakadya mari yemunhu asiriye. Akati hapana chandichaita kusvika ndife. Shuwa ndaane about gore nehafu. Hapana kana chinhu chekuita. Mota imwe yakafa, imwe yakatorwa nezvikwereti. Mabasa haasi kumuka zvachose. Ndine zvikwereti zvekuti ndakatotiza pandaigara nekuda kutourayiwa nevanhu. Ndibatsireiwo kuti ndodii. Kana paine vanoziva kuti ndobatsirwawo sei, ndingatende chose. Ndinofunga kuti shamwari yangu ine zvayakaita kuti zvinhu zvangu zvidai.